Tsananguro. Tiri tinzwe baba amirira kaitanya yacho. Marambira ari kuitama. Pamusoremba yo. Baba umuri ndiyani. Anonzi baba. Taurisa zvenyu baba kutira kuti kunyorwa kunokunyorwa nyaya iri papa ndeyekuti ini ndini mukoma baba wavo mukuru tiripo 5 tiripo 5 saka zviri kuitika ndezvekuti vana vari kusangana nedambudziko rokurwariro vana vari kudonha kana vadonha zviyezvi tombofamba vanofamba vachibvunza kuti zviri kukonzerwa nei hazviperi zvinokuramba zvichiita saka vanopota vachiti kana zvaramba voenda vonomuvhundutsira uyu munyin'ina vangu vakamuvhundutsira unozona vakuuya vakunditi baba zvapera hapasini ndo problemu yacho iyo zvino ini ndogara ndakakwira bp everyday nevana inherera vana vese vamuri kuona havana amai nababa ine ndini baba wacho ndasara navava tiripo 5 vamwe avapo tipenyaya tadzoka kwamuri pamusoremba iyo nyaya tinayo ichokwadi vana vari kungodonha ndofunga musi wechina tichiti tiri kuya kumhemberero dzenyu chifu inini ndikatozokundika unyin'ina yandifonera zvekuma past 9 kumadeko ndobva ndaenda ndibva ndasvika kuzvishuwa mwana ndikangosvika akangodhiziva zvadaro paipaipo uyu wanga angopererwa nemudzimai wake chete ndobva tazoti ngatimboenda pane madzibaba wangu vari parukurudi yandoenda napo ndobva ndaedza foni yavo ndobva yaramba iye ndobva azoti hapana vamwe madzibaba vari pamhiri apa ndobva taenda zvishuwa ndobva tanotora madzibaba vaive ndofunga tikasvika nawo zvekuma past 12 mwana akazoti bengenukei zvazvekuma past 3 zvadaro friday tikaswera pamba uyo futi munhu wangu anga asvika ndobva taswera tikazobva pamba zvekuma past 4 ndakudzokera kumba kwangu ndichisvika kumba inini ndikasvika zvekuma past 5 ndobva ndifonera futi zvikanzi amkombo mwana uya zvamurova futi saka nyaya itika ndeyekuti atonzi izomusarare naye pamba shuwa inini ndikabva futi kunyamahombo ndikauya ndobva ndasvikirana futi neuyo anogara kutapu tasangana paipa isisu tikasvika uyo asisipi vanga vatoo mugomo naambuya vedu ndobva tateera isisu ndobva tarara kugomo kwekuyo tarara kugomo kwekuyo kumani vataona kuti nyaya yatinetsa tikamboda kuya naye kuno kuchangamiri ndobva tavhirikidzwa ndobva yatadza kupinda mudare munomo saka apa zvarema manje isisu ndobva taenda kuna baba ndobva tauza tikati baba nyaya iri kuitika isisu zvinhu izvo zvakutirwadza zvadaro isisu tikamboyoenda futi pababa ndobva tavaonesa zvikanzi ngatichisangana itese vamwe vese ava tikavaonesa zvishuwa ndobva zvanzi tochiita sei tikati aiwa taakuenda kunotora mudhara ndobva tanosvika kuyo kusisu tasvika tikaona mudhara wangu wasika panga pana amai ndobva tati amai ndisi tauyawo nyaya yakamira yakadai kumba uku tati tifambe tiri pamwe chete zvikanzi baba venyu havapo tikati orit hapana chikaipa imimi kana vauya munozovazivisa vazoita sei ozouya tofamba tiri pamwe chete tiri ipapo takuti tichisumuka isisu pane mumwe munyina wedu hapa ndobva zvamurova tiri ipapo patamira zvamurova paipe ndobva tasumuka takuti takuenda ndobva ndikavabvunza ndikati tiri kuenda kupi isisu ndikati futi isisu nyaya tese isisu tatasi taifanira kutanga tasvika kwasabhuku zviri pamutemo isisu ngatiendei kwasabhuku ndobva tauya ndobva tasvika pana amai tikati amai tiri kukumbirawo imi mamuseve ropa redu zvenyu asi takuchikumbirawo toda kuti mbonosvika pasabhuku nokuti muno matauya havatizive amai vakapfugama pamberi pedako vachiombera zvikanzi vanangu ndiri kukumbirawo muda kuti ndikaenda kwasabhuku ndozogara kupi ndiri kukumbirawo vanangu ndiregerereiwo kwasabhuku hakuite kuti tiende kwasabhuku ndobva tasobva tikati sisa asi zvaitika pamunhu mazviona kaizvo zvikanzi shuwa vanangu ndazviona tikati muri kuona nyaya yetika iyi kwatanditi kwababa vakuru hakuna mbobvira kwaitika zvakadai ndobva tati sisa hatina kwatiri kuenda ndofunga tikagara pasango so uyu ndobva afona kuna baba zvikanzi unani zvikanzi ndiri ndege zvikanzi aora ndimirire ndiri kuuya ndobva wasvika pamba ndobva takuvaonesa takuvaudza kuti mukomana adonha zvikanzi
ko imi manditi mama akuenda musina kundiona. Tikati ho saka imi mazviitira kuti tikumirirei. Tikati aiwa alright hapana chikaita. Imi mushuya tonofamba pamwe chete. Saka nyaya iyi zviri kuitika zviva zvokutaurwa nababa yechokwadi. Zvakamboitika ndifunga kuma 2004 pane mumwe munyin'ina weNDCC mwana womunyin'ina wayo akadonha aidonha infact takavaendera kwaNyamaropa tikasumuka bva paponje apo ndifunga zvokuma10 tikaenda kwaNyamaropa uko tikanonyandurana nawe ikoko tichibva ikoko tichidzoka kusvika kumba uko mufana wena nhasi izvozvo akutengesa anomuchengeta akufamba wega achadonha. Saka apa manje inini wangu mwana akadonha chibva chikoro chakakadziwa ndo same day mfutira donha mwana weoil. Saka nyaya yemanje sisu tikaenda kunana baba vari kuti ai tinofamba tikatomboenda kushamba nawo vesa but ava baba vedu ava manje havauye kana mumusha mukatoitika nhamo havauye. Saka ndo paakutinetsa kubayiwa kuti tochiita sei isisu tikatorerwa pisoda kumba kwava tichasvika. Mune pisoda? Tikatotorerwa pisoda. Samamba wanaka makasangana pabenzi rimwe. Avasi kuti anhu vakaenda vakuru vachiita kushungurudzika nepadoka kumunyina nditi pakuti vana vakusati vomunyina wavo kuti munyina angazivi izvozvo. Ya ndozivi kuno kuti patiri kufamba ka ava havasi kuramba handiti muri kuona izvozvo vakuwasha kunhamo kwamuzamini but vasiya nhamo vachiti tiende ku tinonzwa nyaya tiri pamwe chete kwete kuti tiite vokurevera kana kuti vakuvarevesira vagone kuzviberera vareve. Baba, hamuna kupiwa mukana kuti kutaura kasi nyaya inenge yakazvoka kwamuri. Taurai zvamunoziva. Hamusi handina kupai mhosva. Kana muchiiwana munoiwana mukutaura nokuferefeta. Pamusoro wechangu. Ndinotenda nokutungamidza mamai. Ndinofunga inini ndichapakana nokupijana ndinozotora baba. 92 vakomana vainge vasati vane vana kana kuti vasati varoora. Ndosvika vakauya vakapasa imba yandaigara. Ndikabva pamba ipapo pana amai ndikatogara mugomo nemhuri yangu. Ndagara mugomo nemhuri yangu ndofunga mukoma wabusha naJames vakandiwana ndirimo mudaisa chijarata. Ndikagara 2 years. Zvikanzi kupamire zvaita sei? Ndikati vakomana vanditandanisa kumba. Ndofunga vadaro zvikanzi ndichanogara pasi nevidhiyo yangu. Vabva vaenda zvechiva vakagara pasi nevidhiyo yavo. Vabva vadzoka zvikanzi pamire chiuya ndikupe nzvimbo yokuvakira asi handichakupa nzvimbo yokwakusema. Nzvimbo yandakukupa mabusha zvechiva vakandiratidza pavanhu vakagara ikoko ndini munhu 1 ndakaratidzwa nzvimbo namama ndandaratidzwa nzvimbo yangu ndavaka adzimai vangu vaikanya zvidhina navakadzi vavafirikisa ndichivaka kuchikoro nakosa mabhazi yabva vakaimba iyoyo. Ndavaka imba iyoyo ndakasimuka ndakaenda kudhapu ndatorwa nemadhomeni nechidomeni ndandaenda kudhapu. Ndaenda kudhapu ndagara kudhapu ndandasiya ndaisa muzukuru wekwachikani pamba yangu iyoyo. Ndaisa muzukuru imba yekwachikani ndiri kudhapu zvikanzi makuenda kwapita kwatengwa maploti ndandasiya mwana womukoma wangu inini mumwe wacho ari panapo ndandamuti uya ugarewo kwandakusiya kuno ndandamusiya ipapo. Ndamusiya ipapo kwandaigara kwana amai kuye kwavakandidzinga kuye ndandaisa futi mumwe mwana womukoma wangu vari ipapa futi. Imba yandasiya imanje ndikati imba oyo yandasiya ndoyo ndotichiti kana mwana wangu yaroora uya ugara kuno. Zvikuenderana nenyaya itaurwa yekurwara kwevana ndopandinoti mubati mwana wangu kana aroora ouya kugara kuno kundowana masvikiro ndichiuya kumusha ndosvikira pamwana wangu. Ndadaro mukomana wangu aroora akaenda kwabusha. Asvika kwabusha zvikanzi ndikati unosvikira kuna baba ndichireva zvikanzi nomukomana uya akazobvisa muzukuru wangu ukauya kuno tokuchikora gumu. Handina kuzviramba ndikati regai ndiende kwabushi ndononzwisisa. Ndandaenda ndikasvika kwabushi kuye ndaona ava mukoma vanhu vainge varipa tatatorana tatakuenda kwasabhuku. Takuenda kwasabhuku tikasvika pachikange. Tasvika pachikange tiri kufamba takayererana so mukomana mumwe mwana
batora dombo abva nditema mugozi ndandadonha ipapo akutora rimwe dombo tandirove ava vabva vabata tatasosvika kwasabhuku zvikanzi nasabhuku nyaya yanjaigona endai kwachifi tikasvika zveshuwa kwachifi tikana chifi tarisa mwana wadeura ropa bhadhara baba wako mbudzi yekuti wadeura ropa zveshuwa akaudzwa ipapo mbudzi yahaana kuita sei haana kubvisa tagara musi wa26 iri Christmas vabva kumba vari ndofunga vakauya vari kuma8 vabva uya kwanyamaropa vasvika kwanyamaropa munin'ina wangu inini andikasiyira akasvikopinda mumba apinda mumba bhati panze apa hapana kumira zvakanaka venge vachiti tikasvika tinosvika tichingovapunza tichidzoka kuma10 o'clock dzousiku vadaro munin'ina wangu uya ataura vabva vabuda ndikati ndiri kuteera ikoko mangwana kwabushu handina kuramba kuteera ndikateera ndikasvika kwabushu ndikasvikira kumba kwamukoma watikagara mumba zvikanzi pano mwana ari kuhakira asi ari kutaura achiti ndidi jenandego ndikati manje anonzi jenandego ina handina zita iroro tatagara zvikanzi ndandati orit indakubvisa mombe yokuti mombe handichabvisai totsvangana tsika mutanda zvikanzi naamai guru vangu vakadzi vomukoma wedu mukuru zvikanzi kokana isine zvinhu zvedu zvatikagadzira zvokutsigisa pamba pedu nyaya iyi yabva yafira ipapo ndikati kana zvakanaka zvinosara zvakaita se zvakanaka yabva yambonyarara yabva yanyarara tozoona mazuva aya apera pavakazouya kuno vabva uya futi kumba vakauya kumba havapinde mumba mangu vanogara kunze kweyadhi kana mvura ipamba pangu havana zvikanzi tauya kokutorai kuma5 dzokumanhero saka pagurupu ravo pane vamwe vanenge vakatondoinfoma kare kuti ndo zviri kuda kuitika vabva vanditaura zvikanzi imimi kana vakuti handei musabvume kuita se musabvume kuenda zvechiwa ndakaramba vabva vazodzoka futi vabva vasvikira kwasabhuku vabva vataura nasabhuku zvikanzi nasabhuku koni muri kutyei zvavari baba wenyu kuti muende kumba kwavo vadaro zvikanzi kana musina kuya tiri kuya kukupisirai munhu inda ndasimuka ndandaenda kucivil court ndikati regai ndinoripota ndipuwe security inini mani ndizvichengetedze upenyu hwangu ndoti kana vachiuya vanenge vari 6 8 ende vakasvika havagare pamba vanogara musango ndandaenda kucivil court kuye ndikasvika vabva vapuwa ndandapuwa tsamba iripo tsamba yavanosaini ndandauya nayo kuno ndofunga vanzwa kuti ndaenda kucivil court vaudzwa nachairman wekuvillage kwedu ivo vakabva vakwira dare kuno ndadainzwa kudare ndakauya kudare kuno vabva vadainzwa nemapurisa vabva vasainiswa zvikanzi endai moudza Major Street zvikanzi nyorai vabva vasaini zvikanzi chinyorai kuti zvamuri kuti tashaya mari yebhasi vabva vanyora kuti tashaya mari yebhasi Major Street averenga pepa iroro kucivil court haana kumira kutonga nyaya iyo abva itonga zvikanzi takumupa mukomana takumupa 12 months dzokuti abve pamba penyu kana abva pamba penyu imi moenda pamba penyu mogara ndobva vakapuwa peace order yeipera ndondovara handisi kukata sikaiso choita kuti makazodonaka vanotisei tichiti vanhu sikai basa zvinoita kuti munasogara zvakanaka kuti makadonha musakuvara plus makadai sopamwaoni memavai makatakura munoita kuti vhiringidza zvinoisi zvinhu zimedemva ramba toona ukazva kuitwa handisi kukukata ibaa ndafamba nemi imimi muri kuti imimi makazotora peace order nyaya manyanya yokufambira apa mafamba nayo ndekuti takazotora peace order nekuti akomana vanoida kuita zvehondo vanondiro kunze kuti ifambe zvemusha imimi manzi imimi maona kuti mutinei takanongedzera imi makazoenda kumusha makazei makasvika kuna mukoma makati mukoma ngatifambei nyaya iyi ndichenuku dzimai mukoma akati aiwa kana tikapinga yedu musho tichichengetedza musha ndizvozvo right hezvi zvino chimuti chauya futi chikunongedzera imimi nhasi chauya nokuti chakuisa kudare havasi avakoma vana vangodzoka ingoti baba kana imimi makakavhira amaiguru vakati pamwe tikapinga musha still chimuti chingodzoka kunani kuti aiwa kavana vaida kurwara nekuti vakuti vana vakapopotera kwamuri vana vanobva vapona pamusoro pamwe ndofunga abushava ndikatomboya ndichivatora tichifambira ini plani ine vana
pakutaura kwandiri kuita. Ini ndakasiya misha yavari kugara. Nhasi mhuri dzangu dzakuru vari kuda kuti inini handichasvika pamusha nozvikonzero kumusha kwangu inini nezvikonzero zvavanenge vachiita handichakwanisa kusvika kuti ndigarewo mumusha mune vanhu. Nani baba ndikuda kuchena chaizvo kuti muyanane nevanhu vamazvaii handisi kuda yama muchida imimi ndimaifanira kutenda pamberi amai guru vamutaura murorwa haana simba pamusha penyu imi ndinokuti amai guru havasi kunzi ndo murori havasi kunzi ndo vari kudonesa vanhu imimi ndimi muri kunzi muri kukonzeresa nomaitikira ari kuita zvinhu onai makambondogara mugomo imimi hamuna kuita action imimi nhasi dai muri vamwe ndimi kutodhonza vanhu ava kuti vakomana hatifambei ndichene pamberi penyu kana pane chipomerwa mobva mazviona kuti ndine chipomerwa pamusoro nyaya iyoyo takafamba zvishuwa ndinogona vari muno mutine vamokwana sekuru achikaka vanogona kundibatsira kana vari muno takafamba semhuri nevekurushinga kwabwa mukuru nesu pakabviswa mombe dzinokwana kuita 5 inini ndindikabvisa mombe ndakamirira musha wokwapamiri munin'ina wangu akabvisa mbudzi tabvisa mombe dziye ndikatumwa kuenda kwachasakwa kurose ndikanoona achasakwa mombe dzikaenda kwamhene dzaenda kwamhene taona achasakwa zvikanzi ngadzichienda kwachasakwa dzinotambirwa kupi ikoko zvikanzi ukwapamire chuya mubike hwahwa hwokuti titambire mombe dziye tapa extend yokuti taakunobika hwahwa hwokuti vanotambira mombe dziye vokurushinga vauya ava vana mukoma vakabva vati vokurushinga vakauya vanotipa mamhepo mombe dziyana nhasi zvakangomira zvakadaro saka ndobva ndiri kuedza kuudza vakoma vangu kuti munoti ngatifambei asi takafamba kaisi tikaona taifa isisu tichitedzana nemazero zvisiri zviri kuitwa izvi. nyaya yekutsanangura zvinoshedzi makafamba muzvane vana vatodonha vakadonha manje nyorokutaura vatumika ndofanira kuti tifambe tione kuti tibate kuti chii chiri kukonzeresa kuti kugamaita nharo urikuona makabatira nyaya dzemumashore saka mune chamuri kuziva chamukuregera kufamba pamusoro inini kufamba handisi kuramba asi kafambiro nevana kana vati tiri kufamba pandiri kukumbira kwamuri vedare ngavafamba vachiziva kuti tiri kufamba kusiri kuti zvavari kuda ndozvizoitika. Nasimaya Kudare kanzwa mati pakutanga mambo maita basa kuza matangudare matiunganidza nhai dare manje rakanaka kwazvo rabushira rakuti nhasi uruvuma here kuti ufambe navana vako zvisaitiki tikaedza ipa mutombo dzokera kumashure pamiri iwe ukabva pamusha ukasiya musha waisa mumwe munhu ati saka kwauri kutirazi uripo kune mhuri yako apa pane pisoda zvokuti hapana hama yako inofanira kusvika pamba pako hatiti mwari aita zvaanoda kuparadza upenyu hwako iwe kana hwomukadzi wako kana hwomwana wako anomirira rufu irwu ndiani handina kuisa pamusoro handinaisa pisoda yekuisira vanhu vakawanda asi ndakaisira vanhu vari kundirwisa ndovandikaisira pisoda vangai varipo 6 vari kuuya kumba kwangu ndovandikaisira vari vana ana baba vese avanhu ndaproblem oda kuvigwa nevako kana kunzi mwari atonga oda kuvigwa nevako vakoma vana vemukoma vamwe havana basa po ipapo paakandinova nedombo dai kuri kunzi ndakafira ipapo waidzoka vakudai iva una kufambisa uri pano dai wakafa iwo uri mbeni mwenguva yakakudai dare rikupazipa mutombo ndida kudzoka pane mashopu akataurwa nemudzimai wenyu vana ava kuzoti vagari kunzi komusha inhau yepisoda ndori pandava kunonzwisisa ndoigari kunzi komusha pamusana pepisoda ndizoti ava vasvika pavakutana amai vavo vane vadzimai venyu adzimai venyu vakati vanangu tiregererewo makaenda kwasabhuku ndoshaya pakugara vaigara kushaya pakugara sikoyo ana ava vatinge bhuku rekuona sabhuku vaishaya pakugara pamusaka pei pamusoro adzimai varipo vacho vari
vanogona kutaura kusva vakataura Hey, mama. Mwana akasvika kumba basi. Saka baru ngavaenda kuchechi kaona matira. Ndinzi tingawana senga vari kuchechi. Mungu baba vatenda basa vakafonera. Bati adende vanhu vasabu. Kati vai mwacho kana zikorera baba. Awira pasi bai. Saka bawira pasi kati kuchiganza ndizvikuita zvatuta ndinye yatainga kunhu. Tikandai vana kuimuko timenda vasabu kusipa banyali zvitima vafonera kuti awi. Kumukuti vasabu kusipa banyali banyali kuti awi. Mira patanga tinga asvika. Manoti bwana yasa kuti mwana ari kuona. Zvinotaura chiti chizvo vasabu kunzoti kuti mira banyali atanga asvika. Moza wendo zvichiitika kana titorana muenda kumukira pena kwabushiko komotoziri mwana vasabu kuti ana vasabu kuti mwana ari kuona. Zvinotaura chiti kuti izvo kuti kunzoti mutamira banyali kuti vari kuuya. Ndizvo ndikataura mwana. Alright, ina ndambudze ni ndambudze ni mwana. Awakaenda kumba kwa amai amuna nani? Ini mamuri. Yauti mutsinire mashoko akataurwa namai akataurwa namai pamba pamusoro pezvo vasabu. Taurisa vanhu vese vanhu. Ya patakasvika amai vachitaura vakatora mashoko vakataura nomukoma kuti vakativo vakati handi pasabu zvinatende pasabu tese chinyeti chisabu tisina kutaura sabu vakataura kuti aiwa vana musaende pasabu musaende pasabu makaenda pasabu tosita sei togara sei vandomati vakataura zvasiyana nezvavo kuiwe zvako nonga uripo manzwiro iwo tizvo takuenda pasabu tite zvipamutemo vakachema chema vakati izvo makaenda kwasabhuku mutesa kugara kuzvinhu senda kwasabhuku ndimataurira avati baba ukaita sabhuwe sabvunza zvakada kuringana nenyaya pane chakaipa tikazonzwa kuti panokan'anga totudi aiwa takazonzwa kan'angawo toti kudi pamatora ndodari racho mambo wacho gara kuno yaanya yechipiri akadaro no uyu iyo inyaya iyo amai vanzwa zvoda kuburikisa nayangukurwangu ini mwana akanzi arwara ndakafonerwa ini mwana anzi apana pari kugwina asi vanhu zvichione kuzoti ndidazviita wandifonera noti ari kugwina ndiri kuuyako mangwana kuti uraiti ndichauya zvinogadzirika zuva mwana wabva waswera akutamba kana kuti wouya wabva waswera nditi ndara zvezva ngoida zvaitika mwana akuhwarawo wachibva kwandiri wodzokera kumwana achaita izvo chose iwe unoti vanhu vanoti vari munharaunda vanoti chipa musoro pavo pamusoro kutaura kwamuri kuita ndiri kukunza asi pandiri kuedza kutaura ndepokuti vana vachiuya kwandiri vanenge vanosvika kuna mukoma votaurira mukoma kuuya kwavanozoita kwandiri nechisimba chavanenge vanacho ndochandinenge ndakuti ini kuti ndifambe navo handikwanisi ndopandee ndakuranga ndoti zviitiko zvakaitika zvakawanda ndiri munzvimbo imomo vandidainza handairamba kuenda ndofunga ndikaenda vandidainza katatu kesi asi pandaenda pese ndaisangana netsaona mazuva nyaya ibacheni mauya panapa chekutanga mataura kuna chifu kuti maita zvakanaka saka zvazaita zvakanaka
solution tange takukumbira liyo dai zvakauya panapa muchifunga kuti sei ini zvandiri kufunga pavana ava kutaura kwamaita kutaura kwaita dare nomawiriro andaita ini ndechida kuti ava ana mukoma vari panapa ndofunga tiripo 5 ana baba vasara vana vachiuya nemashoko vanoturira kwatiri kuti ndima ana baba isisu ava sababa ngavaronge sababa tifambe tifambe asi kana tazotadza kuti zvavari kutaura vakomana zvikatadza tiri kudzoka futi aiwa amunoita pamiri kana mabvuma kufamba munomuza tinoita hamuende mega tinokupai mapurisa edu 2 kana 1 pokutanga nyaya inenge ichitaurwa achinyora maminesi pechipiri achinyora maminesi pechitatu achinyora maminesi muuya kuno tokuti mupurisa vanhu vako vakafamba navo verenga kuverenga number 1 zvaverengwa tizozo here kana zviizvo ndihungu kana kuti kwete number 2 ndizo here hungu kana kuti kwete number 3 ndizo here hungu kana kuti kwete zvino pakati hungu munhu abatwa nojenya ikati kwete munhu anenge ananga munhu unoita kuti ona waipomera munhu mhosva yaasisi pamuri mukafamba kuna vanhu vanoona chaizvo anoona chaizvo haamboswera achidzedzereka kuti nyanyi ndaiona ikufamba zvakati munhu ari kukonzesa zvinhu ndouyu kuti tiri padzapa baba yavakutaura yemombe vatomboitaura nachikaka vakazoshedzana baba inini ndobva ndashedza ndaramba kuita saka nyaya iri kuitika ndeyekuti inini handisi kuziva kuti mombe inofamba iri muforo ungairove here iyo ichifamba iri muforo avana baba vari kutaura kwababa hatiende zvehondo isisi kubairo hatiende zvehondo tinenge tichitaura zvinhu zvekuti tifambe tiri pamwe chete nokuti ari kusangana nedambudziko ani kunzwa kuti takafirwa teseso saka zvinhu zvinozotirwadza manje pamusoro nyaya yataurwa yapera chamira chachimindi kuno chekuti ababa avatizo ndofamba ndakasungunuka kuti ndiende handiti dare rakawirirana nazvo handitika makachiudzwa pana vanhu abushi kuti kana mafamba chinisa mubvunzo ramira pagutsi morakamirapo anenge akuverenga chi zvaitika handiti zvikazobata chatura chikuti vana nyaya iri panapa ndekurwira vana vari kuita dambudziko rokupunzika handiti urwere huri kubata pavana vazukuru venyu handiti ndo watira kuti izvozvo zvikanga zvaitwa saizvozvo dambudziko renyu ramaguta rese riere kana pamungamisira mombe dzenyu paipai kana pari mukoma akamisa mombe zvinobuda kumaprofita zvinobuda pakufamba kwamuchaita sozofumbira zvichienda mberi pane pandinoda kutaura kunoona kukuita vana kana vangu ini vaizvitawo ndiri kwakucho vaidona atete vedu isisu atete hanzvadzi yababa wedu vaidona vainge vane chirwere chokubhina chiye vaidona vakatofa vakavigirwa mupurastic avo vakomana ava hanzvadzi yamai vavo ndofunga vaigara kwahwanda aidona futi enga ane aidona futi saka ndinonzwa vakuru vakudhara handisi kuti kutaura kwandiri kuita ndiri kuramba kufamba asi ndiri kuda kuti ndingotaura kuti vaitaura kuti kana mune mudzinza kana mune chimwe chinhu chaiitika imomo kana mukazvara vamwe vana venyu vamwe vanogona kuenda ukupi kudivi iroro vamwe havaendi asi kufamba ndikukumbira kuti tifambe navo kana muchitipa mupurisa tipei mupurisa tifambe ndotipesa apa venge vasina kundiudza somataurirwa azvikuitwa kudaro mapedza nyaya yenyu maisipedza kuti nababa anova ndiye muridzi womuri baba zvataurwa nemwana wenyu mazvinji munoti kudii zvataurwa nemunini wangu ndazvinzwa zvokufamba izvi takaronga tese tikandirikona aiwa mamuchitambudzika kufamba nhasizve uyabvuma saka toda kunzwa kuti muri kuti sokutaura kwaita muri kuti munofamba here kana kuti hamufamba
takabvira kare chimushedza kuti uya achiramba Aya, zina musango. Wangu wakakunenedzera kasina sati famba. Chinjonzi chisoda chinotyisa vanhu veshe. Iwe wangoda kutaura here. Haungoendeswa kutaura. Sendingadzokera kumashure. Ndaida kureva changamiro kuti panyaya yanga yandibatira kuti wanga kutaura kuti handifuna mbuya vaizenge vachidonha. Iri pakudonha kwevanaka mudzinza mapamiri ndindakatanga. Ndagara nababa tiri kudhapo. Pakatanga dambudziko iroro ndakaramba kuenda navo vakuenda kuti kagara funga 5 years 3 days ndaramba kuenda kwavari kugarawo handiti pesa kuti 5 years ndendiri ready sina kana chandaitomboziva ndangoramba kudaro kuenda kuti pandikasara chitanga kudonha zvinhu izvozvo ndachipona kudaro zvinhu izvo zvaitotaura kwete zvokuti zvinenge vanhu vesarume vanozizoti kana zvinhu zvitumirwa zvinotaura handiti zvabva ipapo inini ndaita zviri nani munin'ina wangu wachine mumwe Nguru apamiri takachipa mukana muchitaura handira kunanga huro yemunhu kuti mufambi kasi munhu haakandoti hazvivi semataurira ngambiita kana masiya zvangambida kutaura oimi yakutaura zvake zvese aiwa ndiyo musiya yapedze kasi pano zvino ari pamujenya ndianaito ndiwe oda kuti kuvanzi tokumuchenura yapedze sei ndiendere mberi mubai pabva ipapo pabva waya mukomana iye mudiki wachinanga achidonha munin'ina wangu ye akadonha zvakati zvezvo zvataura futi zita rababa zvataura kudaro munin'ina wachenga aripo tatatororangana vari kuti akazosvika kumba kwavabhati ndiakanga akuti vanhu ndo vauya varida kukuponda chichi ndo vakatoti handei mwana wavo ndiaitodonha saka zvokundishamisa kuti ndivaizosvika futi wazonopinda saka vadaro vabva vati tasvika pepaya tikati ndonha yatavinga isisu kuti nyaya iyi vana vari kudonha patauri kutaura patikabva ikoko vakati ndikuteera patikabva ikoko zvinhu zvezvizvo mukomana hazvina kubvira zvazombodonha futi tabva ipapo kechitatu ivo makaenda kuvhireji kwavari kugara vakauya kuti mwana wavo asiri mwana waamai avo ari kusouth africa mwana iye akauya akavarova zvoti makaenda kuvhireji kwavo makanobvunza nyaya yeyo kunyange kubvunza mumwe munhu anokuudzai nyaya yeyo baibo vakarohwa baba nenyaya yekudonha futi iyoyo imwe chete saka zvoti kana kufamba mubayiwa tinofamba zvedu bati baba vakunenge kutongopedza hamutore bhenji ndo rinotonga wedha riri kutadza wedha riri kugone ndo rinotonga panapa tadzokera kumashure handiti nairipo yatataurana ndeyekuti endai munofamba tinokupai munhu anenge achiona zvekuitika zvese zvamakutaura zvisizvo hazvina zvazvinobatsira ramira yapamiri kutsa kuti nyaya ija mtemeri na mimi mene mufamba na mene namtembeni moenda pamwe chete sorisisa kuvharirai kunze nyaya ichida kufamba kuti tozopai mukana kutaura kasi patinosvika musiwo wenext dad panenge pakutaurwa zvakawanda zvakaringana nekuti ndiana konzesa izvi ndosati achifamba wada kubatsirwa apamire titeerera apamire timbomira ika misha ika makaitenangira mishidaiza mukutaisa hapana pati kuenda asikana uya yosikana ya muno mutine humuzitire musainisei usazhangandiye kuyakuzvita sainisei munhu mapurisa ndobasa renyu vamwe mambo vachitaura nhaika ndakudzidzisa vese ava kuona kuti kuita zvepamutemo torai munhu anosainawo
bata mwana usikuti akutauri pamini sakuedza kubatsira iwe wazvinzwa nokuti zvibhakera zvo zvakanangana hausiriwe wega pana amai guru vataurwa mawanzwa mukadzi wavo ndofunga mazinzwa nyaya dzikubata vakafa but tichikuti sinyaya idzodzo dzinongobatwa nemukuzona saka endai munochenura musha tinokupai panext dare tinoda kuti muuye makakwana nemupurisa remafamba soro ndechida kutaura mashoko maviri vakomana vati ndofunga nyaya yamataura muno matitifana zvavari kutaura zvese izvi hatidi kupomera munhu isi tisati tafamba ngatifambei tozoya patiri kuya padare ratiri kuuya tochipomera ndosaka mambo varipo naimukuru ndisoro nyanga inoona inoita se iyo yareva zvaunoda inenge yatedza kuona nesi haigona ndizozvo endai munofamba isi kuti nganga yafambwa nemimi yese patatu yareva zvikwadi chinoda mudare panikuedza kutaura murume tonga sirikaizoi family apamiri makasazouya makasafamba makasazouya tinokutungai tunoisa mutongo wakakwana munoda kubheja mombe kuti ngatifambei muchitedza kufamba chibhejai mombe mufambe makasafamba nokuti afanira vari kutaurisa tichakutungai inini patiri kuda kutaura ndokuti kana ndafamba navo handisi kuda kuwana chimwe chinhu chavanondiita madzina echiona baba madzimukwa makurisa edu mangani mairi kana mumwe chete anenge akachengetedza iwe achinyora maminisi atakuchitanga nhasi tine vamwe ambuya vakazoguma vafamba kwesokavasvakati ndinodedzera mwana wangu handizive pamwe ndikazikuwa ndakura handiti kuti bvumai kati mimi chenurwai sumukai nemuzita rajesu mwana gare hawana zvitika